Hurumende yeZANU-PF yoita kakusekesa vanhu kana kuti yoita kuti vanhu vaitwe kunge zviseko according nezvinhu zvatiri kuona zvekutaurika mumastreets social media kuZambia. Nyaya yandiri kuuya nayo panapa nhasi yakamira kudai so. Pane muchinda uya anotwa Kalimba ari kuti throughout my life I've never heard things like the Zambian kwacha is backed by copper, the Namibian dollar is backed by diamond, the South African rand is backed by gold, but they are still fairly stable currencies. It's always revolutionary stances. Ndo mashoko andiri kusangana nawo panapa. Mari muZimbabwe yakadona value and iyo is secret. But zvinhu zvaakuchitaurwa nevamwe vanhu vanenge vachiona zviri kuitika neighboring countries ndo vari kubuda vari kutaura mashoko aya kuti satakambonzwa zvakadaro kuti mari iri stable saka yakabhekwa nechakati saka vakuchanga kutotiseka vachifumurawo kuti futi isusu vanhu vemuZimbabwe tinotorineka kutopusa katinako. Ndonyaya hombe yendiri kutonyatsoona iri panapa kuti isusu maZimbabwe tiri kutoprovwa kakupusa kuti tinenge tichingodzwa zvinhu zvinhu tichibvuma. And now mari yacho Benz yakudonha value, gold rinodonha value here. Gold haridonhe value. And mari payakabuda kwada kuzvitarisisa vanhu vazhinji vakapemberera nemufaro vachiti zvazoitawo tawana mari yedu inoti isusu isingadonhe value nekuti pakadzi ayo tanga totone nguva tichitochibika World Bank ikazotidai asi zvakuzongoenda nepamwe. Ndonyaya iri panapa. Mari idzodzo dzakuti prova kuti maZimbabweans takadhibha ne according zvekutaura paZambia. Umwe kuti hey wena Joseph, Zimbabwe is a special country and we do strange things. Actually we even believe our own lies. Ujika propaganda zedu ndo chimwe zvinhu zvekutaura panapa. Zimbabweans will never back down to Western and USA agenda, even if it means the disappearance of Zig on the market. We are backing our own independence. Ndo defense iri kupiwawo nemumwe munhu anosapotana ne bato racho rekuZimbabwe. Asi kuti tonosapota Zimbabwe because problem imwe ndakatozoona inoitika muZimbabwe ndeyekuti pane zvimwe zvinhu zvinotombotaurika nditi vanoda kuzonanga kunongedzera patriotism. Patriotism vada kuitaura kuti patriotism kana pachinge pataurwa something chiri kuenda against ZANU-PF, zvinhu zvacho zviri pa2 vanoda kuvhiringidza zvinhu. Munhu akataura zvinhu ari against ZANU-PF the start kufunga kuti munhu iye ari against Zimbabwe. Saka vanofungidzira kuti kunge uri muZANU-PF ndo patriotism, ndo mistake imwe hombe inonyatsoitika nevanhu vekuZimbabwe. Rinotori dambudziko hombe charo. Hakuzvinzi kutamba neruling party ndokunzi unoda nyika yako because ruling party yacho inenge ine zvinhu zvainenge ichitokanganisa. Saka kukanzi uri wavo doesn't mean kuti wada nyika yako because of ndo vari kutonga zvirevi kuti wada nyika yako. Kuna vanhu vakawanda vanenge vari muopposition vanenge vari genuine vachinyatsa kutaura pese pari kukanganiswa kuti apa pakanganiswa apa pakanganiswa and it doesn't mean kuti havadi nyika yavo, but zvinotoreva kuti nyika iyoyo yavo vanenge vachitoida more than anenge ari kutosvita anenge achitonga panguva yacho, nekuti vanenge vachitry kuavoida kana kuti maproblems ese ari kukonzera kuti nyika iende pasi ange achizopera. Ndo nyaya hombe inonga ichiitika. Saka inini zvinotondinetsa kuona vanhu vachibuda vachitaura zvinhu zvakaita kunodai so. Ndikuona mumwe ari kuti Zimbabwe is a resource economy and there is nothing unheard of about having a commodity backed currency. I don't know what you have been doing with your life, but the US is petrol and propaganda backed. The difference between the Zig and the rest is it doesn't have functional reserves. Pakaipa pakashata. Zambia is experiencing heavy load shedding. You are busy talking of some countries, yet we are suffering. Advocate for bettering lives to our fellow Zambians. Basic goods skyrocketing like
no one's business pakashata. Kwavo kune zvavo zviri kuitikawo but isusu zvedu hatina kuya kunoonesana zviri kuitika kunyika kwavo because isusu hatinei nazvo. At the end of the day hazvina zvazvinotipa, tichida kunyanyofocusa nezvine zvichiitika kwedu kunoko, so that tinobva tangoziva kuti aiwa tiri kuita zvinhu zviripo. Mwari kuti ironically the currency supposed to be backed by gold is failing despite gold prices rising on the market. Nyaya iye ndakamudombo kana chitaura panapa kuti gold rakatokwira ne more than 20%, but zig rakatodonha nemapercentage akawandisa. Saka kureva kuti iri kutoenda opposite side, and opposite yacho hakusi kuti kudonha zvekuti rinodonha bijana, rechidonha zvekurevesa zvekutoenda zasi cheko. Mwari kuti the Zimbabwean zig is backed by propaganda, corruption and stealing election. Ndo mamwe mashoko futi arikutaurwa nevamwe. Namibian dollar is backed by South African rand. Ndo mamwe mashoko arikutaurwa nemumwe vari kusanganisa nyaya. I wonder what the jack is backing Malawian kwacha, cause it being beaten drastically on the market. There is going to be another one backed by crocodile very soon. Ndo nyaya imwe iri kutaurwa panapa. Apa ari kuedza kutaura kuti imwe mari ichabuda yakabhekwa negarwe, asi pakubhekwa kwacho zvaari kuedza kureva zvese panapa ndezvekuti munoona kungochinjirwa imwe mari potoiswa imwe, because zvakamboitika kudhara, saka hazvivhundutse. Ende pakatobudawo mari makazviona imi kuti zvimwe zvinhu zvacho zvaitoitika ipapo kungoona kuti vari kungodzokorodza mamistakes ekumashure. Mwari kuti ZANU-PF habitual liars. 95% unemployment plus 4 million adults in diaspora as economic refugees. Mnangagwa himself is 86-year-old. Check his birth records in Zambia, yet he says he is 82. Mamwe mashoko ari kutaurwa panapa ari kunzi ayo avane 86. Nangwa andomubva ndakaona access yekusangana neinformation yakadaro kana kuti chii, ende even pakanzi pafojwa chero makumbe makore acho right acho ekubhora. Tingati we don't care about that. Chatongoda kuti zvinhu zvinge zvifamba patadza munhu ndopete chitongonodhila napo ipapo. Izvi zveningiriki imwe nyaya, but anyway zvakakosha kuti tingopfuura nepane vanhu vakadaro tichingotaura nezvavanenge vachitaura. Mwari kuti the last kicks of a failed political misgovernance project. Instead of addressing the undying road they run to introduce a zig gimmick. Mamwe mashoko zvekare ari kutaurwa panapa vakomana pakaoma. Aiwa pakashata hama dzadiwa. Just 2 months ago that World Bank warned Zambia that if they stop kwacha to be backed by a dollar, the move will hurt kwacha, and the economic kwacha is bound not to a US. The day your good books with USA get spoiled, then that's the day your eyes will be open. That kwacha is bound not. Saka iyo katoti yawa yakabhekwa ne US, ndo zvekutaura pana pronzi yakabhekwa ne US. Saka musomo vanotadza kunge vari in good books neAmerica. Arikunzi ndo pavachaona kuti hatisi kuziva isusu chatinongoda like kuri kuZimbabwe kuno. Chero mari makati yakabhekwa ne kana kuti yakabhekwa ne, we don't care. Chatine basa nacho ndechekuti irambe nevalue, ichitoshandisikawo, itotengawo. Simple. Hatina zvimwe zvakawanda zvatinonyanya kubvunza stereki, hatina zvimwe zvakawanda zvatinonyanya kuchemera stereki. Ndonyaya chete inenge ingori papo kungoti aiwa boss zvimwe zvese mukataura kuti ikazodai, but titongodawo kuti inge iri inge ichimeka sense. Chete ndonyimwe nyaya chete inenge iri panapa. Zvimwe zvese izvi hatinenge ratongovawo drama, anenge atoo mafanizi. Ndikuonawo Mwari kuti you're either a fool or a political amateur. The kwacha is crumbling against the dollar. 20 hours load shedding. Idzi nyaya dzema-load shedding dzagara dzinongoitika. Zvokungoti ukokwane 20 hours load shedding. KuZimbabwe kunotonema hours ikoko load shedding. I don't know kuti chii chinenge chichitonyozoitika. But hatingakwanise kuti tinge mumhanyira kuda unoadresa load shedding yekuZambia. Tomboadresa yemunomu. Irimo. Vanotone nguva dzavanozontongozoti kuZimbabwe magesi haaswera ariko masikati. Anodzoka manheru. Saka hazvisi normal izvozvo. Because most of the times zvinhu zvakawanda uri zvinojambirwa nevanhu. Saka munenge zvireze. Most of the times kana vana chaivo vanenge vachatoziva kuti
toda kuzoona matv tozidai so unless makutoisa solar system chii chakadaro ichocho. Saka kana zvadaro kazvoreva kuti vanofanira kakumanufacture masolar acho so that economy yochinyatsosimba vanhu vakungozoti vakutenga masolar. Anyway, but nyaya omberi panapa mhuri yeZimbabwe nangu yanayo yenyaya yezigi kutaurwa yekuti sekesa senyika Zambia navakomana vatoda kuti sata munhu wonzi rand rinobhekwa negold kwacha rinobhekwa nechakati nekopa chinchi hanzi angoriwo mastanzi evanhu vanenge vachitaura zvekuda kushinga vanhu. Anyway, ndo nyaya iri panapa. Handisi kuziva kuti munoionawo sei nyaya iyi. Tell me what you think in the comment section.